A storm is brewing inside Zimbabwe's military. Its former Zandla commanders and senior ZDF officers quietly fume over President Emmerson Mnangagwa's shock decision to support ex-Zipra commander General Emmanuel Matatu as the new head of the army. Selebita mashoko kuda panguva ino achitaura paindable truth achiti army are beautiful, very rapt as Mnangagwa hands top job to another Zipra general. Kuti subscribe or like on the bell icon. Panguva ino iri kuonekwa pane maposita okuti the ruling party ZANU-PF maconsolidations restructuring ari kuitika for the military. Panguva ino zvinoratidza kuti kune vamwe vasiri kufara aiwa nemaappointments ari kuitika at the moment. Tienderamo nawo panguva ino iyi vanobuda nyora achiti Matatu's elevation confirmed at a high-profile ceremony at State House on Monday comes barely days after General Philip Valerio Sibanda, also Zipra trained, retired on the 21 November. Military insiders told the Newshawks that powerful ZANU-PF figures wanted the top post rotated back to a former Zandla commander, arguing that the unified ZDF structure in place since 1992 requires balance and equity. Mnangagwa allegedly pushed Matatu through for ethnic, regional, and political reasons, seeking to curb Konstantino Chiwenga's lingering influence and stack the army with his loyalists. The appointment has ignited fresh tensions, factional warfare, and succession battles, with the insiders warning that Mnangagwa is tightening his grip on the military to block Chiwenga's presidential ambitions. Tomashoko aripo muZimbabwe arikutaura panguva ino toona this paper Rebel Truth pamwechete nethe Newshawks vari vachitsanangura aiwa kusawirirana kuri kuitika panguva ino kune vemauto. Panguva ino kuchionekwa kunzi vemauto vakatrainwa vamwe vekuzipra nevekuzandla panguva ino havasi kunyatsa kunzwanana vachina kuti kune imwe chikwata chirimwa panguva ino chirikukurudzirwa chimwe chikwata panguva ino chiratidza kuti vachinyatsa kudonhedzwa pasi. Ndakume section medu zofunguro echi pari kudai pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.